mitemo netsika dzechivanhu sichingamidza changamiro nyamako kusvika pavaita. Saka tichakumbira vana baba timuchireka viri chitero mashure mangu vana vaimidza zvenyukuru timuchireka na baba. Anono nyaya yako fara kubva nyaya yako kana uno nyaya yako usina kuzikana unoramba unokodzera kuramba asi dare rinoona kuti chokwadi here kuti unonyaya dare rinoona kuti chokwadi here unonyaya dare rinoona kuti chokwadi here kuti unonyaya koya nyaya kubhadhara kunoona kuti no anotadza kubhadhara nokushaya asi anokubhadhara mchana koya kuti haatoda kubhadhara kuti anozvidza dare zvese zviriko koya kuti akabatwa nomukadzi womunhu kuramba zvake asi kupombo akaitwa bosi pamuri meshabatika kuchedzerai kuti pamuri vanhu tinozongoona dzaamimba manzoka asi pamunenge maita bhedhura munenge muri vangani ndiani anofoni kurinya okay tinozongoona dzaamimba munza kutaura tinozongoona dzaamimba asi mune matita upombo kudhara. Saka vanoroya vakawanda vanobatwa vachipombo vakawanda tinongoda kuti vanhu vaite zvinodiwa. Chimwe ndechekuti takabva kumaprimary election taka vakapopota makatukana makadii zvinoitika vanhu vangu vachipopotana vari mumba mavo now takaenda kugeneral election munza zvandikutaura takaenda kugeneral election inoda kudzika maswera ndambomona paita takaenda kugeneral election. General election inoda kudzikama munopisirana dzimba munoitirana zvisizo muchitumidzana mazita vanhu vanoda revolution party yavo yakavabvisa munhu amuno matambudziko. Mambo apinde mumatongerwo enyika asi mambo anoti anosapota hurumende yedu yekutora. Ndichitaura nhasi ndakutobva ndatopa date mangwana imi muri kunyora secretary bva matondinyorerawo ndiri kutanga neward 10 panapa 9 o'clock musangano munhu wese moudza kansera vari panze voudza munhu wese 9 o'clock masabhuku ese uyani vanhu vako vakakwana nasekretary wako ndoda kuona mabhuku ako kuti une vanhu vangani. Ndine mabhuku andiri kufungidzira kuti chimunye mugwiza reza gora iwayo ndinonyaya nayo yakakura tototi anomhosva but ndiri kufungidzira kuti ndiri kuacheka mangwana. Saka ndiri kuti mabhuku ndiri kuda mabhuku acho ese iwayo. Kana nditaura nyaya yekucheka bhuku handicheke bhuku ndisina kubvunza varidzi vebhuku. Muri kuzvinzwa nyangwe simba rirama pano zvatiri kuda kuedza kugadzisa chikonzero mugavhmendi maita dambudziko rokuti vanhu maimpulse haasi kusvika kuvanhu nenguva nokuda kwokuti mabhuku mamwe ano 170 180 saka zvirimo mukumbiro romutemo zviripo ndo zvatiri kuda kutoita. Saka ndiri kutanga neward 10 mangwana hausi ndomusangano chete wandinawo ndine zvakawandisa ndati 9 o'clock pano pachikora kana makagara munoti hatitongoeno madzimambo resettlement chairman waini kana titaura nyaya yedistribution yeland ndakandibvunze anenge achinzi chairman welands ndimambo munozviziva izvozvo secretary wedu anenge ari mudzviti. Saka kunororawo kuya resettlement vese vari pasi pemadzimambo. That's why muri kuona maresettlement ari kuno kuesaka musina kubviswa this time. Ndakaramba ndakati inini hatingarambe ticha kuinduction varipo ngavambotonga vakaita sei vakadaro kusvika tapedza general election. Saka ndiri kuti pandiri kutendera papa ndichiona munyika mangu kuti ini ndizozwa kuti imba yatsva nokuda kukurotomoka kwako kana kuti waita zvipi. Vakomana tiri musecondary public unori panosoro next penyaya toka ugara wawanikwa nababa achabvuta mukadzi mudiki mukuru obhasitera vaichinja kuti vakagara 2 years kana kuti gore kubhindura sezvo vaishanda kuparks kubhindura. Saka dambudziko hombe randikazoona nderokuti ivo vari kuti bva nomukadzi mudiki yenyu gore ra2019 havana kubva vazowana bonde kubva kuno mukadzi mudiki uyu anongoita maonero ekuti gore rino agara gore rese ari kumusha vanetsana anenge ari kumusha kuvabereki ozodzoka papaya. Saka ndodambudziko randikazoona hombe pakati penhumbu hauna mataura waita unosaina bosi munhu tanga waziva kuti mambo wako wagara naye mambo wagara nengongo yakareba
Kutaura kuti uyataiti. Mira ndikudzi. Mira ndinoda kubvunza. Ndakati inini vanhu ava vachipa statement. Pakanzi takagobora munda. Ndakashanda munda ndikatenda unozvitsvagawo zviwani. Akagobora munda ndiani? Akagoboresa munda murume. Awana munda aibhadhara vanhu vari kudzimba ikoko. Vanoti Zimbabwean kamoyo. Mwainzi gusho. Saka aivapa mapayments. Yokuti akagobora kuchikava. Sabhuku wenyu ari kupi? Sabhuku chishiri ndakasvika kuti. Iwewo waiti wakagobora munda? Yemeni chakamire pamusoro. Murume uyu akauya kunondisiya kunyamudhuru 2015 pari pasango. Handitaura kuti ndopa uchagara pano uko kubasa nemukadzi wangu mukuru. Akasiya atema miti aitema zvikanzi miti unosara uchisanzanura uchiisa moto. Ndo zvandikasara ndichiita achienda aidzoka pamwedzi ka1 achiya achinditemera ndisara ndichisanzanura. Kusvika azodzoka nemukadzi wake munda wangu watochena. Ndokubva auya achiti ndazouya kunogara pamunda pangu nemukadzi wangu. Kuuya kwaakaita akauya asina kana chinhu chaakauya nacho. Ndokubva ndabvunza kuti saka kuuya kwamaita muchiti muri kuuya korima masiya basa mauya nei? Zvikanzi zvaukuuya zvangochirimisa izvi ndo zvauri kuita ndizvo zvatauya kunorimisa pano. Handina kuita nako. Murume inofunga takarima gore iroro tese nemukadzi wake iyeyo. Hapana chakaita sei chakabuda. Basa remunda racho anga asingabvumi achiti iwe ita nokuti ndiwo wakaita sei ndiwo wakalona. Adaro ndokubva atizvo vanoti tashaya chinhu pano patabuda. Iwe ndoda kuti mumese plus kunotsvaga chikafu. Ndobva tati alright. Mangwana tiri pakugadzira kuti tiende kumapurazi peyo. Kufunga pakauya munin'ina wake. Zvakanzi iwe ndoda kuti muteerere zvinhu ndikuda kuti uye kumba mama iguru wako muteerere zvandikuda kutaura ndichi nemunin'ina wangu. Ndikati aiwa inini handiteerere zvamuri kunetsana naamai guru nokuti inini handisi hama yavo. Chiedzai hama yavo zvikanzi ita zvandiri kutaura panapamba pangu. Ndofunga ndikasimuka ndikaenda mumba mama iguru muyo. Ndobva vabvunza bamunini waye kuti amai guru semi muri kuramba kutora V-number. Mbiyanyu V-number hanayo. Ambai guru yayo akabva wapindura kuti inini handikwanise kutora V-number nokuti mashandiro atakaita panapo ndanga ndichaaona. Basa rese rakarema zvaidzi amai inini itai nekuti ndimakalona. Saka inini handizozvikwanisa. Ndipo akanzi nomurume uyu zvamataura ndazvinzwa asi ini zvandava kuita panapa ndakutengesa ngoro iri panapa nditenge mafetraiti. Ndikati kwete ngoro hamutengese nokuti ngoro iyi ndakatoishanda muri kubasa. Kana makunotengesa ngoro endai munotora bhaiki ramukatenga nemasofa yamukatenga mosanganisa toita sei totengesa motenga mafetraiti zvikanza kukuroera muromo iwo kutara panapa pamba pangu. Nofunga akabva atotanga kundirowa muromo. Unoona vangani? 5. Amai guru unoona vangani? Vani 6. 6'11 saizi yako. Right, ukude iwe. Inini ndiri kuda ndima yangu yokumunda yokurima nevana vangu semagariro anga ndingoita. Mudze. Achavhuta. Inini ndiri kuda ndima yangu yokurima pamunda ipapo nevana vangu semagariro anga ndingoita. Tamirira kuna achavhuta. Ndinoshamisika bosi kurima kwapita kutomba ndima. No. No, kasingani. Yes, tera uzo. Tera uzo. Mudze. Ndati mudze nomutupo wake nzou. Ndati ndiri kuda ndima yangu pamba ipapo pandikasenza ndichigobhura pauya kundisiya uchiti pano ndo panogara. Ndo pandiri kuti ndiri kuda ndima yangu yekuti ndirime nevana vangu zvakasununguka ipapo. Izvo zvazvinoita changamira miviri yangu pokurima ndinovapa. Wapedza kupindura toda tindipindure wapindura ndodzoka kwauri. Kumba kwenyu kwanga kusina sadza here? Rakanga ririko. Chii chaukaendera kunouri? Murume. Uri kumupa here zviri pakati pemakumbo? Ndinomupa asi pandakamunyima ndikamunyima nezvikonzero. Ukamunyimirei? Murume uyu mumunda ndima yangu yaari kutaura kuti ndaimupa yacheyo haabvumei kushanda. Anenge achiti ari kuenda kushanda kumukadzi wake mukuru. Mumba mangu chaaipindira isadza nobonde. Saka ini ndakaona kuti murume uyu kana ndikamuti inini nditirewo chakati aibva ataura kuti ini ndikakuramba kudhara. Saka handisi kuita izvozvo. Chaaida kwandiri bonde. Mwana wechikoro akadzorwa. Mwana adzorwa aitaura kuti enda kwajiti uko unotora chimbari uzobhadhara nefoji. Fodya yacho iyoyo haasi kuvhuma kuishanda. Ndikaona kuti murume ari kuona kunge ndikuda bonde stereki kwaari. Ndopandikamuti aiwa kana riri bonde racho iroro aiwa mumba mangu musaite seizvenyu musapinde ndo bonde raari kutaura.
Nzou. Manzwa nyaya Bonde. Ndainzwa. Asida umukudza zvokuita. Ndogara nomuti zvakanaka. Ungari parima. Ndogara mumuri yako. Uzvinzwa? Bonde munhu. Bonde anokupa. Kuti adeshiyo pakati kana dziri 2 days wazvinzwa? Kana unotoita. Ndizvo ndakukupa mati. Ini ndakupa semuti uita saizvozvo wazvinzwa? Haabve ipapo kusvika nguva yake yakwana basa ita naadzimai wanzoka tozviziva asi kuti basa ita nani naadzimai zvisati kumusorewe hakusi kuchembera kwaakaita hakusi kuchembera kutadza kubatwa zvakanaka anotomodherawo kutotatisa semunhu anotoonekera akarohwo kana free hand dzemazuva ano anenge atori mberi kuti tasa chemu chinenge chidhuku chakapfeka chokuratidza ichembera kumusakadza uyatuyanga sere but ndiri kuti ngaende kugara kumba akasununguka wanzwa totangira baba pa hotera iwo ita pasi pemurume kurova azvishande wazvinzwa usarove munhu ndombo kuti ndiwo unoziva nyaya yese yekumamita pese ukambondipa mari ukambondipa seni gore randauya ndichitaura naminista ndiri kubhindura ndichigadzira nyaya yekumasango kumaminda ndichiti vana havachadzingwa uchiriyo mukaya musi mangu ukatofara ukati mambo matichengetedze saka uda kuti ndikutorere munhu handidaro ndakataura naparents shiri naminista penechi vari vapenyu saka ukaita izvizvi ndinokuranga ukaita izvozvi since minda yese uziva kuti minda yacho kugara kwamukaita kuti vantu musazobviswa kuyo pemiti dini towira kuti pemiti dini usaite zvinhu zvavanhu vateopa kumanyaka vasiopa kumanyaka ndikuranga kusvikakubehewa ndapedza mira taura ndaitaura zvinhu ini ndaikudzimai wangu kuti zvaari kuudzwa nedare kuti magariro atinofanira kuita ngaagamuchirizvo zvikutogamuchira munhu kana zvakutanga secret iripo usapote uchiti mumba mako usadzidze kutongerwa novamwe vanhu zvinzwa usadzidze kunzwa masoko maadvise kuna vanhu vakawanda imwe nguva shedzana pamba mubhedhu vakagara rimwe zuva geza mese teerera ndikukuudza geza mese kuseni wabva kwawabva pedza kugeza maenda kugara pabhedha pfeke murai mese musari mapendi chete wagara pabhedha wadzwa motanga kutaura zvemusha tinonga sidai zvakati takakutadzira iwe mukumbirira gero wakamutadzira iwewo wakatomutadzira asi rodzigadzika asi wakamutadzira omukumbirira munyatsoronga musha unofaya wanzi Bonde unonzwa kuti unobvira kusini muchironga kunonoka kudoka bourira tofaya ira ngotaurira mamukandeya akuwana Minor wanza zvandataura usapinde pakati ndinambobvunza pano rimwe zuva here paurapa romukoma wako pambo paakamboti nhasi ndiri kubasa kupati kumboenda kurara nomukadzi wako zvinodii kudaro urikuenda kuenda Bonde naye nhasi here pamusoro ichangamiri Bonde handikwanise kumupa kana asina kundibatira huko akandityora roko murume miri wangu wese unozivikanwa nemagadzi yese murume wayo achinizvuzvurudza pamasitoro saka Bonde raari kutaura pandiri raasina kundibatira huku nderipi iye akandifumura pakazara vanhu orit zvaataura zvakadzika asi zvakanaka une chokubatira huko pane zvinhu zvatsvaka tsvagawo chokungobvisa minda murandituori kana wasvika kumba iwo musonere bhatani kona pana rimwe bhatani rasina unoseedza inyowani unobasa nayo inyaya ndiyo ndinoshandisa right foni iyi ndiri kumubatira mbudzi mbiri wasvinzwa musi wa 25 une yano mbudzi zacho $30 $60 wasvinzwa foni iyi ndiyakugara nayo wanzwa kana uchida kufona anokupa uchifona wanzwa kusvika 5 yakwana
ndikiita mai zvekuti foni iyi ndikaitenga nemari chedza charaku foni ndikaitenga nemari yefodzi ndikaiti mari mudzimai mukuru mudzimai mudiki yake yandikaaa mari yavundiwa saka ndinofungidzira parogona ita dambudziko rozoti mudzimai mukuru paanoona mudzimai mudiki ane foni zvinogona kuipa futi kuti saka ini ndandine chichemo chiviri zvekuti ndinotaura kuti foni yangu munotiti wedzerei zvigare madhetsi ekutsvaga mbudzi dzemukadzi chikonzero ndezvokuti izvozvizvi handina mari mari kandikachengeta ndandikashandisa saka handisii ndandisazenda murandu kusadhora riri kupiko dhora kana $10 tiwaona mari here uyakani tambidza vanhu vari apa vatambidzani kuti zviite fast nda kukumbisa mudzimai wangu kuti kana ari pamurume ngarege kurarama nemutemi wekumba kwako teerera uyu iwe unotowana dambudziko rega ndikutaurira ndaona kuti uridziwa here munyina wacho uye anodambudziko ndataura nandapedza ndati zvomumba pandasvika kuti pfekendai mubhedhi mutauri ndandaona kuti wounu zvaubata zvekusaita ndezvekukutadza kugadzira musha wanzwisisa iwe uri wrong uyu mukadzi atoe100 uye akachenjera akatoona kuti iwe wakapusa wozviri kubata-bata tusiri twako gara naye pasi ine hausi wanza zvanditaura zvisina basa rese mukadzi uye anokuda uri wrong wanzwa iwe inhenda murandu mbudzi anokupa tutambira wanzwa zvandataura rega ndikutaura panondokuita padambudziko usapota uchidaro kumbira yako yatuyangasteba zvakuta kuti uri kusvipa dambudziko siya tedzera zvandataura foni yako uri kuona nyaya yekutaura kuti foni ndakaitenga nomukadzi mukuru saka mukadzi mukuru anozoti ichida kuti ndokunopawa pamusoro ichakamire rega iti pajekese musati mambotenderera muri kuona kuti mukadzi mukuru kwaita hoko ndokwavaisenza mumba mangu vachingoyakodya sadza chete nobonde vachienda kunoshanda kuvi uko kusvika vazondiroera kuti iwewe tiri kufanira kushiyana mari yefodya iyo ndikati kwete kana uchindipunza uchandipunza enda unopiwa mari kwamaisenza ndopaakandidzinga kumboyo kuti ndotora hama dzako ndipeshereni ubve pano uri kuona kana achitaura mukadzi wako so munhu afanira kuti kana achitaura achibuda tsinga dzemunhu wanzwa uri kuabhuza munhu uri mushungudza ukaita mwedzi uchimushungudza sezvizvi ndinotuma imbwa dzangu dziuya dzacheka munda ndindakakupa ndinongotuma ndocheka ukachinja maitiro wanza zvataura munyina wacho chinja maitiro chovera mudhuze nomukadzi wako chovha mubate kudai so harudzi rudo kundibata kumunhu wako aiwa teerera munhu wako ndikukuudza teerera imba haigarwa kunge maramba ese anondebvu anozozikana musoko kuenzera ndaari kutaura kundibata hakusi rudo shuwa rudo ndatinobvira kuseni mukadzi wako achienda kunogeza kana dai achidarika pauyu ifomuzi kuti dai masikati dai pasina vana tapinda mumba ndorudo newauzozviita ita zvatataura pano zvawaita enda kuda zvakutaura iwewo kana atadza kuzoita tiri kukupai mwedzi totsakana musi waperi ngaaite rudo wanza zvakataura uye ajiwa nonyaya yako wanyazozvingisa muudze kana magara kumba kuti mambo vakudya paya asi ita musha semungaina document andizivi kuti mudzimai uyu ndotoenda naye izvozvo kana kuti ane musi wachazovepa aiwa urikutaura navako mukadzi unoenda naye kana ari kumba kwaoenda utakura zvako oende naye wanzwa enda utara mukadzi oende naye kumba changamire hausati wapedza murume uyu izvozvi kudzinga kwaakandiita kumba chibage chaari kudya chibage changu inini nomukadzi wake murume uyu musati chako chirwere chakwana chake chirwere chakwana ngoro yangu yandikaningirikina yandakakohwa iye haana kurima chibage chirwere chibage chake chakakwana chibage chake chiriko asi ndine vana vaviri varipota vachigayisa kubhakita kunapo vana vaviri vakuna mwana 1 wandikasiya kuti agare mukudzini teerera aiwa vana vake havaifanira kutogotora chibage vaifanira kudya chibage chaavaigona aiwa havatori nakana dzanga vanodya chibage changu ava iwe wanza zvataura mukadzi ari kupedza
Chete unomutora kumba kwauri fara urikuzviwanza urikukanganisa chibagana chakashota tosaka 25 asi murume wako unofanira kumuonawo futi rombe riri rako ngaandinzwirewo tsitsi pakuchengeta vana kuti zvinhu zvaari kudhistroya yakacho ndo zvandiri kutishanda kuti ndishande ndidye novana asi iye anenge achiparadza paanouya next time da kuona akapfeka zvaakadarika asina kuita kuchichembera anenge andoenda zviwana izvo zvichangamira ndikada kukutaurira kuti akatengesa ngoro yangu zvechisimba ne6 masaga echibani murume uyu ndatiteera mabondo vari kutaura waya nani ndauya ndega nanzodzi yangu asiwa tora bhegi radzimai mufambi iwewe famba iwe nenguva yakanaka